mumastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya isinganyanyofadza yandauya nayo, ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imuziva kuti zvizvi zviri kuitika. Ndauya neshoko rerufu chiteerera kana uri munyowani paSaint TV, kana uchiripo tudi usubscribe wotena on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified. Ndichiti zviri kudi kwese kwamuri, maswera sei, vazukuru vasekuru Saint, vazukuru va the only Zimbabwean uncle. Shoko ratauya naro ndererufu. Taziviswa kuti zvoni Comrade Simon Khaya Moyo, ava vanga vari secretary for information and publicity, kwanzi vatisiya. Hanzi vatisiya vaine makore 76. Avo vari kunzi vanga vachirwara kwechinguva chakatirebei. Vanga vachirwara, avo vakatoripleswa pabasa ravo naDr. Bima, vanga vachishanda vari acting secretary for information publicity muhurumende yedu yeZimbabwe. Ndo mashoko atasangana nawo azukuru. Andiri kuti aiwa, ngatingobatai maoko, ngatingotaureiwo mashoko enyaradzo kumhuri yasiwa navaKhaya Moyo. Avo vakabata kwemakore akawanda vari muhurumende, kubva pane hurumende yava Mugabe kusvika pari zvino vanga vachingobata zvakare vari muhurumende ava Munangagwa. So ngataure mashoko enyaradzo kucomment section tichiti may he so rest in peace, nematambudziko kumhuri yese yasiwa, kune vese vanga vachishanda na Comrade Simon Khaya Moyo. Ndo mashoko atauya nawo atati tikuzivisei imi moziva kuti zviri kuitika. From Uncle Saint neSaint TV crew, for now tichiti much love.